Haiwa vadiwa, ndinokukwazisai nemufaro. Rino riri zuva rokupedzisira rekuverengwa kweOmer. Zuva reMakumi nePfumbamwe 49. Amen. Ramangwana rikanyura ranhasi rikanosvika mangwanani nokusvika madekwana tinenge topinda muPentecosta. Zuva rinonzi navaHebheru reShavuot, kana kuti the Feast of Weeks pachirungu. Amadiwa, ndinotenda kuti makanga munesu pamazuva 40 nePfumbamwe muchiteerera dzidziso yose yatanga tichiita. Asi kana muchiziva kuti muri vadzidzi, sezvo tose tiri vadzidzi, anotaura neanotaurirwa tose tiri vadzidzi, nokuti shoko nderaMwari uyezve kudzidza hakupere. Kana ndopedzisa ndichataura pamusoro pechinhu ichocho, sei ndichiti kudzidza hakupere, Bhaibheri hariperi kuverengwa. Kana vanhu vachipedza kudzidza, panoitika iya inonzi graduation. Pagraduation apa, dzimwe nguva munenge muchitambidzwa macertificate, dzimwe nguva panoitwa mabiko, dzimwe nguva munenge makapfeka zvimagauni nemakeps. Asi kana vakamboendawo kumakereke makuru akare aya, panenge pachidzidzira zvichida magirls kana kuti maboys emaunion emuchechi, zvichida varume kana kuti vakadzi, munozokumbirwawo kunzi aiwa nezuva rekupedzisira ramunogadzwa kana kupfekedzwa uniform muchinzi mava mamemba akazara, munozokumbirwawo kunzi mumboparidza zvishoma. Amen. Zvino pakati pangu nemi zvapane mukaha mukuru. Ini ndichatora chinzvimbo chenyu ndongokuitira iwo. Saka ndinenge ndichingonhonga nekuti zvavanoita ndezvekuti vanopa mumwe nemumwe pokuparidzanapo. Zvida vanomupa mavhesi mashoma oparidza hake, mumwe anoparidzawo mavhesi anotera. Kana kuti zvinhu izvo zvinenge zvakatosiyaniswa, zvichitorwa pamachapta akasiyana kana kuti pamabhuku akasiyana eBhaibheri. Ndizvo zvandichakuitirai nhasi uno. Inini ndini mudzidzi, nyange tanga tichidzidza tese, imi madzidzawo, ini ndini ndava mudzidzi. Naizvozvo chirongwa chanhasi tinochiti Hameno Ikoko. Amen. Sei tichiti Hameno Ikoko? Nekuti vamwe vanenge vasina kunyatsodzidza zvakanaka, vamwe vadzidza zvakanaka. Asi nyange wakadzidza zvakanaka kana kusadzidza zvakanaka, dzimwe nguva kutaura kunonetsa. Nokuda kwokutya uchinzimira pamberi pechita kana kuti pamberi pekereke, uparidze, mamwe manzwi haabude. Anorambira mumuromo, anorambira parurimi. Ndosaka tichiti Hameno Ikoko. Zvataparidza taparidza, zvimwe zvinenge zvisina ungwaru, zvimwe zvisina uchenjeri, zvimwe zvisina kana kubatana neshoko raMwari. Asi yanga iri klasi yavanhu kaika, klasi yavanhu vakanga vari muklasi vachidzidza, uyezve vari pakugadzwa kunzi vave mamwe mamembers edu emukereke. Zvino panoita vamwe vanogona kuparidza nevamwe vasingagoni kuparidza, nevamwe vanenge vasingatomboziva kuti vanga vauire chii ipapo. Ndizvo zvazvinoita izvo. Saka ngatitange nemaropafadzo emusi wokupedzisira tichiti, makaropafadzwa imi Mwari Baba, musiki wezvinhu zvose zviriko kudenga kumusoro, panyika pasi nekuzasi kumakungwa. Imi makatipawo mitemo yenyu inotitsvenesa, makatirayirawo pamusoro pekuverengwa kweOmer. Rino riri zuva reMakumi nePfumbamwe, zuva rokupedzisira reOmer, zvichireva vhiki nomwe dzakakwana. Tinokutendai Baba naiko kuti basa kwose kwamatiita, kuteerera, kurava, kudzidza zvose zvatanga tichiita pano, ngative vakakwana sokukwana kwakanga kwakaita Ishe wedu Jesu Kristu, iye wakanga akakwana nezvinhu zvose, uzere nesimba, une mweya mutsvene mukati make. Chitibatsirai zvatinobva pano tichiendera mberi, tizive kuti haiwa shoko ratinaro iri rakadzama, iro guva iri ratinaro ratinoti Bhaibheri rizere nezvizhinji zvinoyera zvakakosha, zvitsvene. Tibatsirei kuti tibuditse mweya waro zvatinobva pano tichiendera mberi. Mutikomborere pabasa redu rose ratinenge tichibata namaoko edu, nokuti handi basa redu. Kana tikaritadza tinokunyadzisai imi muridzi waro, kana takagona tinoita kuti imi mukudzwe. Tibatsirei Baba, mutiropafadze nemweya wenyu mutsvene, mutivhumbamire
mutipewo simba renyu, muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya anoyera. Amen. Tadaro izvi ngatitange nekuverenga pana Luka 6. Tinongoverenga kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 5. Ndo nhanganyaya, ndo main topic yedu nhasi. Zvikanzi rimwe sabata Jesu akanga achifamba mumunda nomuminda yezviyo, uye vadzidzi vake vakatanga kunonga hura dzezviyo vachidzipukuta mumaoko avo vachidya tsanga dzacho. Vamwe vaFarisi vakati, seiko muchiita zvisingatenderwe nomusi weSabata? Amen. Jesu akavapindura akati, hamuna kumboverenga here zvakaitwa naDhavhidhi paakanga ava nenzara, iye neshamwari dzake? Zvikanzi akapinda mumba maMwari akatora chingwa chakatsaurwa akadya zvaingobvumirwa kudyiwa navaprista chete, uye akapawo chimwe kushamwari dzake. Ipapo akati kwavari, Mwanakomana womunhu ndiye Ishe weSabata. Amen. Zvokwadi, Ishe wedu Jesu Kristu ndiye Ishe weSabata. Hakuna mutsvene kupfuura iye, uyezve Sabata ritsvene. Isu hatingapfuuri Ishe wedu Jesu Kristu, wakaita kuti Sabata iroro rive dzvene. Muri kuzvinzwa kai? Naizvozvo zvatinenge tapuwa naIshe wedu Jesu Kristu ndo zvatinoita. Nekuti nyangwe takakanganisa ndiye anotitsvenesa, nyangwe takasagona ndiye anotitsvenesa. Anoona shungu dzedu, anoona zili yedu, anoda rudo rwedu, anoona rudo rwedu ruri mukati matiri, anoona mipfingo yedu, anoziva kutadza kwedu nokusakwana kwedu. Hatinganyari kana tiri pana Ishe wedu Jesu Kristu tinosimbaradzwa, nyangwe zviri zvikukutu namashoko aya akaoma, asingafanirwa kubatwa nesu sezvamanzwa kunzi anofanirwa kubatwa navaprista kuti vataure zvitsvene zvaMwari nezuva reSabata, nokuti ivo ndo vanoziva zvitsvene. Zvaireva kuti vaprista vainofanirwa kutaura shoko iri nokudzidzisa shoko iri, nekuti ndivo vanoziva chokwadi, ndivo vakaridzidza. Asi Ishe wedu unotidzidzisa, unopfuura vaprista vakare. Wakatiitsawo isu vaprista kuburikidza naMwari kuti tipote tichiparidza, tive nesimba. Zvikanzi anondinyara ndichamunyarawo pamberi pengirozi dzekudenga napamberi paBaba vangu navose vari kudenga. Naizvozvo hatinganyare kana tikapuwa musenzekete naIshe wedu Jesu Kristu. Tichaita, tikatadza, ticharamba tichishingirira, tichizama kuti tigone, nokuti ndiro inzwi rinotaurwa naPauro pana vaFiripi vetatu. Zvikanzi handiti ndatochiwana, vhesi 12, kana ndatokwaniswa, asi ndinoshingairireiko? Ndinoshingairako kuti zvimwe ndichibate icho Kristu Jesu chakambondibatira. Amen. Muri kunzwa zvekutaura apa? Ishona yandiramba apa. Zvichida nemuchirungu ndaikwanisa kuzotsanangudza. Ndaendapuwa bhaibheri rechirungu asi ndine shona. Zviri kunzi hapana munhu anombofamba akanzi anogona bhaibheri, uyezve bhaibheri haripere kuzivikanwa. Musi mumwe nemumwe pane chitsva chamunonzwa, pane chitsva chamunodzidziswa. Nyangwe naivavo vanogara vachiparidza mazuva ose vanotoshamisa mumwe munhu vanofunga kuti haiwa uyu haaita nezvebhaibheri, anouya achivadzidzisa chinhu chitsva chaavhurirwa nomweya. Isu tiri vaduku, pfungwa dzedu dziduku, hadzina kufanana nedzaMwari. Hatingambobva takasvika panotangira ungwaru hwaMwari. Tinongobata chete kusingapere. Musaneta kubata bhaibheri, musaneta kuriverenga, musapfurirwa nevaya vanoti haiwa takariverenga akasazoribata zvakare. Munovabvunza vanhu vakadaro, munovawana, munovaziva kuti variko vanoti takaverenga bhaibheri. Ngavasakunyengerei, vanhu ivava havana kuverenga bhaibheri, nokuti ana Pauro vakafa vasina kuguma. Nyangwe zvavo vaizviti takafunda isu magwaro, nokuti tiri vana vavaFarisi, tiri vaprista verudzi rwaBhenjamini, vakafa vasina kukwanisa zvose. Vhesi 13 zvikanzi, hama dzangu ini handiti ndatochibata, asi ndinoita chinhu chimwe, ndinokanganwa zviri shure. Amen. Naizvozvo kana uri muprista mutsva, kana wagadzwa, kana wapedza kudzidza sezvataita izvo, kanganwa zveshure zvose zvaunenge waita. Zuva roga roga raunobuda uchienda, kanganwa nezveshure. Usazvikudze nezveshure zvaunenge wamboita somuprista. Kuparidza kwedu kwose kweshure tatokukanganwa.
nekuti zvikuru zvizhinji zvinotevera zvatisati taziviswa naMwari, uyezve ndizvo zvatinokambira kuti tizive, nyange zvazvo zvisina mugumo. Zvikanzi ndichananavira kune zviri mberi. Amen. Anotarisa zviri mberi, zviri shure izvi haangazvikudze pamusoro pazvo. Anotoziva kuti ndakataura zvenguva iyoyo. Shoko rimwe chete iroro randakataura ndakabudiswa nhasi, ndinenge ndakutaura zvimwe zvitsva. Unenge watova musi mutsva, sokunge zvinonzi muparidzi mutsva akataura nezuro. NdiPauro mumwewo anongowo nezita rinonzi Pauro. Nhasi ini zvandinozviti Pauro, ndichataura zvanhasi zvandichapuwa nani naMweya. Zvikanzi pavhesi 14 yavaFiripi 3, ndinoshingairira kunharidzano kuti ndipiwe mubayiro wokudana kwaMwari kunobva kudenga muna Kristu Jesu. Naizvozvo isu tose takakura ngative nomwoyo wakadaro. Kana imi muno mumwe mwoyo, Mwari uchakuratidzai naizvozvo. Asi ngatirambe tichifamba bedzi nomuraviro iwoyu watasvika nawo patasvika. Amen. Vafundisi munenge muchitarisa, maticha anenge ari pamberi penyu, handiko kuguma kwekuziva kwenyu, handiko kuguma kwekudzidza kwenyu. Nyange wakafunda iwe kupuraimari, wakaenda kusekendari kune mamwe maticha akafunda kupfuura ivavo vekupuraimari, wakaenda kuyunivhesiti kune ivavo vakafunda kupfuura vekusekendari, wakapedza iwe ndiwe waticha wakungoramba uchiticha, uchiita marisechi, uchiticha zvitsva. Ndo zvakaita kubata Bhaibheri. Muri kupanzwa ka? Musaneta kuramba muchiverenga maBhaibheri magwaro misi yose. Kana muchida nzira yekuverenga nayo, yokudzidza nayo Bhaibheri, neyekunamata nayo seyatakapuwa naIshe wedu Jesu Kristu, ndichakudzidzisai nerimwe zuva. Asi vakaverenga mabhuku angu akudhara andakanyora, vanoziva nzira iyi, uyezve vakaishandisa, vakauya namaresults akanaka vachindiudza kuti zvaitika ndezvakati. Vakafara nazvo, ikava nhaka yavana vavo naivo. Luka 6 yatidzokere paya pana Ishe weSabata, mukuru weSabata, mukuru wezororo, mukuru wetsitsi, mukuru werudo, mukuru wokukuvandudzai, mukuru wokudzosera simba kwamuri, ndiye Ishe weSabata. Zvikanzi hamuna kumboverenga here zvakaitwa naDhavhidhi paakanga ave nenzara iye neshamwari dzake? Zvikanzi akapinda mumba maMwari akatora chingwa chakatsaurwa akadya zvaingobvumirwa kudyiwa navaprista chete. Tapataura here apa tikati magwaro ayo mapuhwa imi taita mazuva 49, haasi mazuva mashoma ka, zuva nezuva, every day tichidzidzisana tichitaura. Zvikanzi magwaro enya zvangofanana kuti manga muchidzidza Bhaibheri rimwe chete, mufundisi angati kudzidzisai ongovhara Bhaibheri rake obva akupa, obva ati iwe chienda unoparidza, chienda uvambe kereke yako. Titori kereke nakare. Pamakatenda muna Ishe wedu Jesu Kristu makatova kereke nakare. Naizvozvo patinenge takaungana tose mumwe nemumwe ari kereke, tiri kereke dzakawanda dzakabatana pamwe chete dzinoita muviri waIshe wedu Jesu Kristu. Muri kuzvinzwa? Dhavhidhi wakatora chingwa chaifanirwa kudzidziswa navaprista chete, nokuti zvakanga zviri zvitsvene. Iye akadzidzisawo nevake, akapawo vake kuti vadzidzise. Muri kuzvinzwa? Kana muchida kuzvitora nenzira iyo. Zvikanzi rimwe Sabata Jesu akanga achifamba nomuminda yezviyo, uye vadzidzi vake vakatanga kunonga hura dzezviyo vachidzipukuta mumaoko avo vachidya tsanga dzacho. Amen. Muri kupanzwa? Zvakanzi nomuminda, zvireva kuti minda iyi yakawanda, yakarimwa yezviyo. Ndo zvakaita seBhaibheri renyu, rina mabhuku akawanda namachapta akawanda namavhesi akawanda. Muri kuzvinzwa? Ndiyo minda iri kunzi minda yezviyo. Zvikanzi ava vakatanga kugadzira chingwa pavaipukuta apa, zvikanzi vaingosvuura chete vobva vadya zvakadaro, zvisina kuibva, zvisina kubikwa, zvisina kuita sei. Chavakaita ichocho vakanga vatogona. Nokuti Jesu wakati vakagona, haana kuvati imi nyararai, munodarireiko, munotaurireiko zvamusina kudzidza kana kuti zvamusingazive. Wakaramba akanyarara kanzi ini Ishe weSabata ndiri pano, zviri kuitwa navanhu ava zviri kundifadza. Handisiri kuvasvora, handisi kuvatuka. Kusagona kwavo nekugona kwavo
ndiri kuziva kuti vari kudzidza, nekuti pane basa randakavagadzirira pamberi apo rekuti nerimwe zuva vachange vasisineni vakuzviitira voga. Zvikanzi nzombe huru yakabva pakurerwa, ndiko kurerwa namaoko akanyorovera kwaita Jesu achidzidzisa nokurera ivo vatinoti vaapostora vake, ivo vakatanga nekereke yatiri. Muri kuzvinzwa kaizvo? Nekuti zvinhu zvavaita izvi zvakanga zvisingatenderwi. Hazvina kunaka kutsautsa vanhu muchivadzidzisa nhema, especially nomusi weSabata. Musi weSabata pangaite muprofita anotaura, kana pane munhu ane chidzidziso, munhu iye anofanira kunge atori muprista achiziva murau, achiziva shoko raMwari, achizivawo nhoroondo, achizivawo zvakawanda-wanda, achiziva mapisarema. Muri kuzvinzwa? Zvichireva kuti akanga ane minda yakawanda yezviyo yaakanga akabata pairi, nekuti minda inorimwa navanhu. Naizvozvo potai muchipinda mumagwaro muchidzidza shoko, mugova vaparidzi varo, vekuti nyange wakavhurirwa papi, munhu akangokuvhurira akakupa akati ndiparidzire, unototanga kumuparidzira. Hapana zvekumboti aiwa ndichamboenda kumba ndonodzidza ndozodzoka ndokuparidzira. Munhu anenge achida kupona ipapo, nyange akauya akakuvhunza mubvunzo wechiKristu, nekuti pane vamwe vanenge vachida kukona vaKristu chete, vanoti haiwa havana mati nekuti vaKristu havana matiwo zvakanaka, vanoti vaKristu chiKristu hachina basa. Varipo vakadaro, vanenge vari pakusvora chete, vanenge vachida kukuudzwai. Asi tarirai zvaita Ishe wedu Jesu Kristu, aivakona, aikona nyange navakanga vakadzidza murayiro. Vakadzamara vabvunza vaJudha vakati, munhu uyu akaziva kupiko zvinhu zvose izvi asina kumboenda kuchikoro? Nesu hapana chikoro chatapinda, tanga tichingotaura chete. Asi zvidzidzisei, zvirerei neBhaibheri, mugorerawo nemhuri dzenyu, nehama dzenyu, neshamwari dzenyu, nokuti rudzi rwenyu rwose, kumba kwenyu kunoda kuponeswa, kubasa kwenyu kunoda kuponeswa, muzvikoro zvenyu munoda kuponeswa, rudzi rwenyu, dzinza renyu rinoda kuporeswa. Naizvozvo musati hamuna basa, mune basa rakakura, nekuti ndozvamakasiyirwa muchinzi muri vadzidzi vaIshe wedu Jesu Kristu, muchinzi muri vaKristu. Makapuwa basa iri rokukudza umambo hwaMwari, sokukudzwa hwaitwa naJesu Kristu. Zvikanzi vanhu vakanga varasa tariro nokuda kwavaprista, nokuda kwavaFarisi navaSadhusi navanyori, vakatanga kudzoka vachidzidza pana Ishe wedu Jesu Kristu. Vakasiyiwa vasimbisa, ivo vasimbiswa, ivo vakaendawo vakanosimbisawo mhuri dzavo, vakaita kuti dzidzoke kuna Mwari. Amen. Nhasi uno, sezvo iri riri dingindira redu rokuti tichafamba nomuminda yezviyo, tichinonga hura nokudzipukuta nokudzidya, ndosaka tiri kuti Hameno Ikoko, kana takanganisa, kana tatadza. Ndakutora chichi nzvimbo chenyu savadzidzi, savaidzidziswa. Ande pana Exodo 8. Zvikanzi ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, enda kuna Faro unoti kwaari, zvanzi naJehovha, rega vanhu vangu vaende kuti vanondinamata. Kana ukaramba kuti vaende, ndichatambudza nyika yako yose namatatya. Amen. Nairi kana kuti Nile River ruchazara namatatya, achakwira agopinda mumuzinda wako nomuimba yako yokuvata, uye napamubhedha wako, nomudzimba dzamachinda ako, uye napavanhu vako, uye nomuzvoto zvako, nopokukanyira chingwa. Matatya achakwira pamusoro pako, napamusoro pavanhu vako, napamusoro pamachinda ako ose. Amen. Exodo 8 verse 1-4. Ini chandinokubvunzai ndechekuti, endai munodzidza kuti matatya zvinoreva chii, kana zvauya pamagwaro apa, kuti matatya anomirirei. Muri kunzwa? Asi takadzidzisana tichiti zvakanzi kuna Mozisi, enda kumvura, unomira kumvura, uchaona Faro achiuya kuzoita sei, zvichida kuzoshamba mangwanani. Zvikanzi wamutaurira kuti, zvanzi naJehovha, regedza vanhu vangu vaende vanondinamata. Amen. Nyaya yekumvura takaitaura, ndakati inyaya ine uroyi mukati futi, nekuti ndizvo zvaitwa navaroi, vachitora chii,
vachitora magwaro aMwari vachiapesanisa. Musafunga kuti Satani haazive Bhaibheri. Satani anoziva Bhaibheri kupfuura isu, navaroyi varipo vanoziva Bhaibheri kupfuura isu. Muri kuzvinzwa izvo? Naizvozvo kana tichitora nemweya weBhaibheri, zvikanzi pari kuenda Farao kumvura apa, zviri kureva kuti Farao munamati uyu, asi nekuda kwekupindana kwamazuva chinamato chacho chakanga chapolutwa. Muri kuzvinzwa? Chakanga chapolutwa sekupolota kwatiri kuita zvinamato zvose zvapasi pano zvatinazvo mazuva ano, nedzidziso yakatsauka. Zvikanzi ari kuenda kumvura, ari kuenda kune mweya, asi pane chinhu wani chisina kuitwa nani naFarao. Ana magwaro, ndiyo imba yezviyo, ana magwaro mukati meIgipita. Averenga magwaro achitsvaga mweya, asi haasi kuda kuteererani. Mwari ari kumuudza kuti regedza vanhu vangu vaende. Zvino mungatsvage mweya here? Mungatsvage mvura dzoupenyu here sedzinobuda muna Ishe wedu Jesu Kristu dzakataurwa kuna Johani? Imi musingadi kuteerera Mwari wacho. Ndiani mukuru, Mwari kana kuti imimi? Ndimi munoudza Mwari zvokuita here kana kuti Mwari ndiye anokuudzai zvokuita? Ndimi munoudza Mwari zvokuita here kana kuti Mwari ndiye anokuudzai nzira yamunofanirwa kufamba nayo? Ndipo pakabatirwa ani? Farao. Aingozvikudza nekufamba akabata Bhaibheri, asi zvokwadi akanga asingade Mwari, nokuti akanga asingamuteerere, akanga asina hanya naye. Ari kunzi naMwari, regedza vanhu vangu vaende vanondinamata. Iri inzwi riri kubva kuna muprofita hati woti zvina basa izvo. Paseka wako regedza, ndinoita sei? Ndinonamata kukereko. Zvino unosvika kukerekeko kwosvoudzwa futi nemumwe muprofita kunzi aiwe, chimbotanga wagadzirisa nyaya yako iyi. Pane munhu wawakatadzira wanofanirwa kugadzirisana naye. Hatina kudzidzisana here pamusoro pechinechi? Kuti ndizvo zvinotaura Ishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi kana wauya nechibayiro chako, chimbochisiya ipapo, womboenda wombonogadzirisa nehama yako isati yakukwirira. Zvino nyaya iyi yakanga yatokwidzwa kare, nekuti vaIsraeri vanga vachema kuna Mwari, Mwari akavanzwa akavatumira mununhuri. Zvino wakaramba kuteerera kutaura nokunzwa ngirozi. Ungarwisana nengirozi here iwe? Une simba rekurwisa ngirozi? Iwe uchitadza kurwisa munhu zvake ari papa, anofamba netukumbo twake nezidzoro rake netumaziso, achingobata zvinhu zvakangosiyana siyana zvinonyangadza nezvakanaka. Mapanzwa kapo. Kana muchida kufamba zvakanaka muna Mwari, gadzirisana navavengi venyu vasati vakukwirirai, nekuti vakakukwirirai munokwanisa kupinzwa mutirongo, munokwanisa kusungwa. Zvikanzi makasungwa moitwa sei? Mupinzwa mutirongo. Zvikanzi hamungabudemo kusvikira mabhadhara kasendi kekupedzisera. Amen. Mani chikwereti naMwari. Mwari ndiye anogadzirisana navanhu vake. Zvino waifunga kuti waitadzira nhingika, iwe uchinamata Mwari. Zvino Mwari akuti wakanditadzira ini. Muri kupanzwa kapo? Takataura pamusoro pechinechi. Yatendei muminda, atendei muminda. Numeri 19. Atitangire pavhesi 21. Zvikanzi uyu mutemo uchagara uripo kwavari. Munhu anosasa mvura yokunatsa anofanirawo kusuka nguo dzake, uye ani naani anobata mvura yokunatsa achava asina kunaka kusvika madekwana. Chinhu chose chinobatwa nomunhu asina kuchena chinova chisina kuchena, uye ani naani anochibata anova asina kuchena kusvikira madekwana. Amen. Zvinoshamisa, shoko iri rinoshamisa, nokuti mvura dzikutaurwa pa ndo dzinochenura. Muri kuzvinzwa? Dzinochenura. Asi zviri kunzi anodzibata achisasa mvura idzodzo anenge asviba. Zvino dzinongochenera sei? Ari kuda kuchenurwa. Iwewe uri kubata mvura dzacho uchichenura munhu, wasara wasviba. Zvikanzi wakatora matenda edu ose namatadzo edu ose, ndokufa kwakaita pamuchinjikwa. Wakatakura mhosva dzedu dzose, asi wakanga uripo kuti atite sei? Atichenesa. Taifanirwa kuchenurwa. Mukunzwa? Wakasviba, iye muchenuri wakasviba nokuda kwedu. Muri kupanzwa kapo?
takati iyi vhangeri aicheuri Jesu Kristu. Asi takataurawo nekuti ivhangeri rei retsiru dzvuku. Makaenda pana nyumeri 19 inotaura pamusoro petsiru dzvuku. Takati tsiru dzvuku chi murayiro. Ndopataitaura nazvana tete zvekuti tete vakakosha mukati memba. Nekuti tete ndianiko? Ndibaba. Zvichireva kuti kana iwe uri munhurume une hanzvadzi yako mukoma kana kuti munun'una kwauri, kana matare ekwenyu makupinda pamatare ekwenyu, tete vanenge varipo. Havapinde kuya kwavakaroorwa kuya nekuti vanenge vasingadikanwe ikoko. Dzimwe nguva ndivo kwavanenge vachitonongedzwa huroyi. Nziwe uri muroyi iwe, wakabva kumba kwenyu nehuroyi, get away. Ndikuzvinzwa. Asi kana vapinda mumusha mababa vake murume, ndozvatakataurawo. Tikati nyangwe nemwanasikana asati abatwa asati asvibiswa navarume, murume. Mandara murume, ndikuzvinzwa. Munun'una kana kuti mukoma mukati memba. Tsiru dzvuku risina kumbobatwa, risina kumboshandiswa, rakangofananawo nenzombe. Muri kuzvinzwa. Takataura zvakare pamusoro pekugadzirwa kwomurayiro. Takapa nzira yekuti nyika yeZimbabwe ingafambe zvakanaka sei kana ichitevedzera shoko raMwari. Ndikati ndo anonzi mared haifa principles. Nzira yekugadzira nayo murayiro wenyika nemurayiro wekereke. Nekuti pane murayiro yakabva kuna Mwari, asi zvino pane murayiro yakabva kuna vanhu. Uyezve murayiro yose yakabva kuna vanhu ikanzi ndeye vanhu vakawanda, kuti tisakanganisana naMwari, kuti tisatadzirana naMwari taisa murayiro. Murayiro uwo unofanira kunge uchipindirana nemirayiro yake. Zvinoda vanhu vanogara vachirava Bhaibheri, vanoziva mitemo, vanoziva zvakatongwa, zvakatemwa. Hazvizvi zvongoti tina Jesu, imi muchikanganisira Jesu wacho naMwari wacho nokusaziva murayiro. Ngauve wakanyorwa pamwoyo yenyu, pafungwa dzenyu, pandangariro dzenyu, pahuma dzenyu napamiromo yenyu. Rurimi rwenyu ngarunun'une murayiro chete, kwete kuswera muchinun'una zvakaipa. Mwezve munda wezviyo 1 Samuel 10. Tikutaura pamusoro panhu paSauro, takataura pamusoro paSauro, mambo wokutanga waIsraeri. Zvikanzi Sauro achibva panani akati achangotendeuka kuti abve pana Samuel. 1 Samuel 10 verse 9. Panozoitwa Sauro mambo paya. Zvikanzi Mwari akashandura mwoyo waSauro, uye zviratidzo zvose izvi zvakazadziswa zuva iroro. Pavakasvika kuGibhea akasangana neboka ravaprofita. Mweya waMwari wakauya pamusoro pake nesimba, uye akabatana navo mukuprofita kwavo. Amen. Vose vakanga vachimuziva kare vakati vamuona achiprofita pamwe chete navaprofita, vakabvunzana vachiti, chiiko ichi chaitika kumwanakomana waKishi? Akurwara here? Akupenga here? Zvaanenge ari kuzvidza vaprofita. Nokuti wakanga wapinda pakati pavaprofita achiprofita zvinhu zvaakanga asingatarisirwe kunzi aite. Nemiwo zvamadzidza shoko, makanga musingatarisirwe kunzi muchafamba muchiita sei, muchidzidzisa, muchitaurira vanhu zveshoko, muchiita sei, muchiunza vanhu kuna Kristu. Vachakuona vanokuziva, vanoti uyu akupengawo, uyu akurwara, chii chamupinda. Muri kuzvinzwa kani? Zvikanzi naivavo vakanga varipo panguva iyoyo paGibhea vakati, Sauro ava pakati pavaprofitawo here? Kunzi Sauro apinda sei pakati pavaprofita? Ataimuziva savaprofita. Mumwe murume aigarako akapindura achiti, zvino baba vavo ndianiko? Zvavanyangadzwa naSauro, baba vavo ndiani? Mwana waRevhi here? Baba vavo ndiBhenjamini here? Nokuti pane boka ravaprofita poga panenge pane mutungamiri. Muri kuzvinzwa? Pane mutungamiri nguva dzose. Tinoziva kuti ana Samueri vaitungamirira mapoka avaprofita. Ana Erija, ana Elisha, vose vaitungamirira mapoka avaprofita. Dzimwe nguva vaitogara namamwe mapoka avaprofita. Makanzwa kunzi paingoita zvimapoka zvavaprofita vaingogara voga.
sezvaita vaprista vaigara pavo vega vakanga vakapiwa maguta avo, naizvozvo vaprofita vakagarawo vachiprofita vari pakati pavo. Saka chakava chirevo chokuti Sauro ava pakati pavaprofitawo here. Mushure mokunge Sauro apedza kuprofita akaenda kunzvimbo yakakwirira. Amen. Isu tisingatarise zvedu Sauro tinoti mweya ngauve pamusoro penyu. Zvikanzi naMozisi, dai vanhu vose vachiprofita. Musafunga kuti ndakanzwa kunzi kune vaprofita ndinoita godo kana kuti ndinoita jealous. Zvikanzi dai munhu wose aiwana mweya waMwari achiprofita. Nemiwo mweya waMwari ngauve pamuri, mugovawo savadzidzisi, mugovawo savaparidzi, mugovawo savaprista, mugovawo saisha kuti Jesu Kristu. Jobho, ande pana Jobho 37. Tunzwa Jobho achichema-chema, mene kuti ndiani ari kuchema-chema apa? Ndi Jobho here kana kuti mumwe weshamwari dzake? Zvikanzi paverse 20, ko anofanira kuudzwa kuti ndinoda kutaura here? Ko pane munhu angakumbira kumedzwa here? Zvino hakuna munhu angatarira kuzuva nokuvhenekera kwaro riri mumatenga. Mushure mokunge mhepo yaachenesa, anouya nokubwinya kunoyevedza achibva nokumusoro. Mwari anouya nokubwinya kunotyisa, Wamasimba ose haasvikiki kwaari, uye anokudzwa neSimba. Mukururamisira uye nokururama kwake kukuru haadzvanyiriri. Naizvozvo vanhu vanomutya, ko haana hanya navo sevakachinjira pamwoyo here? Amen. Imi ndimi munoti kana zuva rapisa munyika yeZimbabwe, moti rapisa here? Tatambudzwa nezuva. Zvikanzi kwakaita chando, moti chando charova. Dai zuva rauya zvaro. Mvura yakauya, moti yawandisa. Dai yaita shoma, yakaita shoma, moti aiwa dai yawandisa. Zvikanzi hamutende Mwari here anokupai zvinhu zvose izvozvo. Mwari akataura kuti zvinhu izvi ndakazvipa vanhu vose vepasi pedenga. Kana muchichema kuti zvawandisa kana kuti zvaita zvishoma, madii kuchema kuna Mwari, mabva pazvivi zvenyu maponeswa. Naizvozvo paunobuda pamba pako uchiona zuva, kudza Mwari nekuti zuva riri kudenga. Paunoona rima rosvika, wokudza Mwari kuti ndakupinda mumba kunohwanda nekuti rima rasvika. Vakaipa voita sei? Vakufamba-famba vachitsvaga wavangabvamburanya. Wotinda Mwari kuti anokuchengeta usiku. Kana chando chakauya, tenda Mwari nokuda kwechando icho chauya. Nekuti ndiye anoita kuti zhizha riuye, ndiye anoita kuti matsutso auye, ndiye anoita kuti mhepo ivhuvhute. Yakasavhuvhuta, zvirimwa zvenyu zvinokura sei? Zvino zvamunoti mhepo yawanda, namatai kuna Mwari. Zviuye zvakanaka. Tendai Mwari akakupai mhepo uyewo, akakupai makomo nemiti neuswa nenyika, mugare muchikudza Mwari. Zvino izvi hazvinyanyozivikanwa navazhinji, nekuti vazhinji venyu hamubate nokuchengetedza Sabata. Vanochengetedza Sabata ndivo vanoziva kuti Mwari ndiye akasika nyika. Mamwe maKristu ese haana basa nazvo kuti Mwari akasika nyika sei. Vangone basa rekuti tiri muna Jesu chete, tiri mumaKristu. Kudzai Mwari pamusoro pezvose zvaakaita. Murumbidzei pamusoro pezvose zvaakaitira vanakomana vavanhu. Amen. Muende paPesarema 67 munozviverengera, munzwa kuti rinoti chii. Panounganidzwa marudzi kuti arumbidze Mwari, akudze Mwari nokuda kwokunaka kwake. Nyasha dzake hadziite sei? Hadzigume, hadziperi. Muri kuzvinzwa? Chirevo chakabuda pamusoro penyasha dzisingagumi. Zvikanzi kudzai Baba, Mwari wedu ari kudenga, nokuti nyasha dzake dzinogara nokusingaite sei? Nokusingaperi. Amen. Yatikudzei Musiki, titende pamusoro pezvose zvatinoona zuva nezuva, kupisa kwaro zuva kana kusapisa. Ngatimutendei kuti aripo, anotirangarira, anotiona. Mapisarema 69 waumwe munda wezviyo. Zvikanzi kumutungamiri wokuimba namaimbirwa wamaruva emahapa, Pisarema raDhavhidhi. Zvikanzi ndiponesei imi Mwari, nokuti mvura zhinji yakwira kusvika pamutsipa wangu. Ndinonyura munhope yakadzika pasina pangatsika makumbo angu. Ndapinda mumvura yakadzika, ndafukidzwa namafashamu. Ndaneta nokuridza mere yokuti ndibatsirwe, huro dzangu dzaoma. Meso angu aneta nokumirira Mwari wangu. Vanondivenga ndisina mhosva vakawanda kupfuura bvudzi romusoro wangu. Vanondivenga ndisina mhosva vazhinji, avo vanotsvaka kundiparadza. Ndinomanikidzwa kudzosera zvandisina kuba. Munoziva upenzi hwangu imi Mwari, mhaka yangu.
mhaka yangu haina kuvanzika kwamuri. Vaya vane tariro mamuri ngavarege kunyadziswa nokuda kwangu. Haiwa Ishe Jehovha wamasimba ose vanokutsvakai ngavarege kunyadziswa nokuda kwangu. Haiwa Mwari waIsraeri, nokuti ndinotsunga kusekwa hangu nokuda kwenyu, uye nyadzi dzafukidza chiso changu. Ndiri mutorwa kuhama dzangu nomweni kuvanakomana vamai vangu. Nokuti kushingairira imba yenyu kwandipedza, uye kutuka kwavo vanokutukai kunowira pamusoro pangu. Amen. Hatingogumira ipapo. Asi pisirema rakanaka chaizvo. Imi ndimi munoti mune nhamo. Tarirai David anga ari mambo asi ari kuchema nhamo dzake. Zvikonzi handisina shamwari ndakugara pakati mamakava vanoda kundiparadza. Vanongondipemurira mhosva after mhosva. Vanondituka vachiita nyaya dzekukrieta. Iwe zvako une vavengi 1 kana 2. Dzimwe nguva unopedza kana zuva rose pasina akutuka. Fungai kuti pane vamwe vanhu vanenge vakaita kugarirwa. Vanhu havarari vachifunga kuti tomuita sei mangwana. Vanhu havazorore mukati medzimba. Vanoita kumurota vachitoda kumubvamburanya mangwana. Kune vanhu vakadaro. Zvino iwe une rudo une hama dzako hobho dzaunadzo. Usachema zvisina basa. Isa tariro yako muna Mwari. Uzive kuti pane vamwe vanomanikidzwa kupfuura. Unofanira kunge muchitotenda Mwari kuti haiwa vanotivenga vashoma, asi ndingeuya anovengwa zvikuru. Mwari wangu handisi kuti mundifananidze naye, kana handisi kusvora nokuti anovengwa zvikuru. Asi Mwari wangu ndinotenda kuti hamundiise pamatambudziko andisingakwanise kuita kusei kukunda. Naizvozvo matambudziko anofanira kugara aripo, especially kumukristu. Nekuti mukristu ane rimwe dambudziko hombe chaizvo riripo paari. Ndiro dambudziko reBhaibheri. Kuriziva nekuriparidza idambudziko iro rinovhura mamwe matambudziko ose. Nokuti uri mushandi, zvino wakaita mushandi asingagone basa, uchaita mushandi werudzi. Unozoti unoshandira Mwari pakuti chii? Mapisarema 118. Vongai Jehovha nekuti akanaka, rudo rwake runogara nokusingaperi. Israeri ngaati rudo rwake runogara nokusingaperi. Imba yaAroni ngaiti rudo rwake runogara nokusingaperi. Ava vanotya Jehovha ngavati rudo rwake runogara nokusingaperi. Mukurwadziwa kwangu ndakadana kuna Jehovha, iye akandipindura nokundisunungura. Jehovha aneni, handingatyi. Munhu angandiiteiko? Jehovha aneni, ndiye mubatsiri wangu. Ndichatarira vavengi vangu nokukunda. Zviri nani kutizira kuna Jehovha pane kuvimba nomunhu. Zviri nani kutizira kuna Jehovha pane kuvimba namachinda. Ndudzi dzose dzakandikomba, asi ndakavaparadza muzita raJehovha. Vakandikomba pamativi ose, asi ndakavaparadza muzita raJehovha. Vakandimomotera senyuchi, asi vakakurumidza kufa seminzwa inotsva. Ndakavaparadza muzita raJehovha. Ndakasundidzirwa shure uye ndakada kuwa, asi Jehovha akandibatsira. Jehovha ndiye simba rangu norwiyo rwangu, ndiye ava ruponeso rwangu. Kupembera kwomufaro nokukunda kunonzwikwa mumatende avakarurama kuchiti, ruoko rworudyi rwaJehovha rwakaita zvinhu zvikuru. Ruoko rwerudyi rwaJehovha rwakasimudzirwa kumusoro. Ruoko rwerudyi rwaJehovha rwakaita zvinhu zvikuru. Handingafi asi ndichararama, uye ndichaparidza zvakaitwa naJehovha. Jehovha akandiranga kwazvo, asi haana kundiisa kurufu. Ndizarire masuo okururama, ndichapinda ndigovonga Jehovha. Amen. Iri ndiro suo raJehovha panopinda navakarurama. Ndichakuvongai nokuti makandipindura, makava ruponeso rwangu. Amen. Amen. Pisarema 69 nepisarema 118 zvinodavirana. Amen. Tati tiri pachirongwa chekuti chii? Hameno Ikoko. Sezvo ndiri mudzidzi weshoko, ndichitora chinzvimbo chenyu chokuti ndiparidze, since pane mukaha pakati pangu nemi. Ini ndine ndava mudzidzi, tichisevedzera zvatakadzidza. Isaiah 48. Mumwe munda wezviyo. Pose pane munda wezviyo panga pangachitorwa, pangadai pachitorwa nemumwe munhu. Asi kana muchida kudzidza kuparidza, muchida kudzidza kunamata, muchida kudzidza kuverenga Bhaibheri, itai zvandiri kuita izvi. Zvimwe zvakawanda ndichazokudzidzisai leta kana ndikawana mukana. Zvikanzi pavhesi 6, wakazvinzwa zvinhu izvi, zvitarire zvose, haungazvibvumi here? Kubva zvino ndichakuzivisa zvinhu zvitsva zvakavanzika zvausingazivi, zvava kusikwa zvino uye hakusi kare. Haana kumbozvinzwa zuva ranhasi risati rasvika, saka ugone kuti hongu ndaizviziva.
hauna kumbonzwa kana kunzwisisa? Kubva kare nzeve yako yakanga isina kudziurwa. Ndinoziva kwazvo kuti uri munyengera akadai. Wakanzi mhandu kubva pakuzvarwa kwako. Nokuda kwezita rangu ndinononoka kutsamwa. Nokuda kwokurumbidzwa kwangu ndinozvidzora pamusoro pako kuti ndisakuparadza. Tarira ndakakunatsa kunyange zvisina kuita sesirivha. Ndakakuedza muchoto chokutambudzika. Nokuda kwangu ndinoita izvi. Ko ndingaregererei zita rangu richimhurwa? Handingapi kukudzwa kwangu kuno mumwe. Amen. Musaneta ndikudzidza Bhaibheri. Musazvinyengera muchiti takaverenga Bhaibheri takuisa pasi. Munozviparira mhosva yei yeropa raIshe wedu Jesu Kristu. Nekuti nyangwe navakanga vane mitemo vakanga vasingagoni kuitevedzera. Imi zvamune Bhaibheri rine mitemo neBhaibheri rine vhangeri, makazoita machampion ekuritevedzera, mariverenga kamwe chete? Kwete. Rambai muchizvininipisa, muchizvisa pasi peshoko, muchidzidza, musaneta. Nokuti muchadzokorodza mavhesi aya maadzokorodza futi. Hamumbofa makaziva. Asi Mwari ndiye achakupai zvitsa nguva nenguva, zvamusina kumbonzwa, zvamusina kumboona. Ndinotenda nekuti ndinozviona mukati meupenyu hwangu. Zvimwe zvinhu zvinouya pamuromo wangu handizi rini ndinenge ndazvifunga. Zvinenge zvaunzwa kwandiri, ndinenge ndazarurirwa nemweya mutsvene. Naizvozvo ndinoziva kuti handingagume kuverenga Bhaibheri, uyezve ndichafa ndisingazive Bhaibheri. Imi musazvikudza, zvideredzei, mugova senyeredzi dzakawanda dzakaunganidzwa pamwe chete, dzinenge dzichivheneka nedenga rose. Mugova sezuva, mugopenya sezuva. Marko 14, chirariro chashe. Pazuva rokutanga romutambo wechingwa chisina mbiriso, zvayakanga iri tsika yavo yokubayira gwayana rePaseka, vadzidzi vaJesu vakamubvunza vakati, munoda kuti tiende kupi kwatingandokugadzirirai Paseka kuti mudye? Saka akatuma vadzidzi vake vaviri akati kwavari, endai muguta uye muchasangana nomurume akatakura chirongo chemvura, mumutevere. Amen. Muti kumwene weimba yaanopinda mairi, mudzidzisi anobvunza kuti imba yangu yavaeni mandingadyira Paseka navadzidzi vangu ndeipiko? Achakuratidzai imba huru yapamusoro yakatorongedzwa uye yakagadzirirwa, mutigadzirire imomo. Amen. Zvikanzi vadzidzi vakabva vakapinda muguta vakawana zvinhu zvakaita sezvavakanga vaudzwa naJesu, saka vakagadzira Paseka. Amen. Jesu wakanga ari muprofita handi? Naizvozvo zvaanenge ataura maifanirwa kuzvitenda. Asi pane imwe nguva vadzidzi pavasina kutenda zvakanga zvataurwa naIshe, vakati vachazopararira sepoka, vacharamba vana Ishe wedu Jesu Kristu vachimurwira. Izvo zvakanyorwa pamagwaro kunzi ndizvo zvinofanirwa kuitika. Havana kungotenda Jesu chete, vakatadza kutenda neshoko raMwari. Muri kubanzwa? Shoko raMwari ndiro ratinofanirwa kutenda, ndiro zvokwadi, uyezve tinofanirwa kutsanangurirwa zvokwadi iyi nomweya waMwari. Manzwa kuti yakanga yanguva yePaseka, uyezve takataura pamusoro pekuti mazuva okuverengwa kweOmer anotanga a day or two after Paseka. Tikati Paseka rinotanga madekwana richipera madekwana ezuva rinotera. Zvikanzi parinopera ipapo ndo panotangira mazuva ekuverengwa kweOmer. Parinopera tichipinda mune rimwe zuva madekwana iwawo totanga kuverenga kuti 1 zuva rekutanga reOmer kusvikira madekwana anotera. Amen. Paseka tinorangaridzwa kufa kwaIshe wedu Jesu Kristu. Patinozopinda muzuva iri ratiri kuti 1 iri, totoziva kuti ramangwana Jesu anenge achimuka. Naizvozvo zuva rekutanga rekuverengwa kweOmer haringapere tisati tatanga kudzidziswa naIshe wedu Jesu Kristu. Watanga kutipakurira zvakare zvitsvene zvinobva paimba yaMwari. Muri kuzvinzwa? Haachangotora zvepasi pano chete, ari kutora zvedenga. Tinofanirwa kuva nekudya kwakanaka kunobva kwadenga, kwakaita semana, kudya kutsvene. Zvikanzi paakatuma vadzidzi vake vaviri, akati kwavari, endai muguta uye muchasangana nomurume akatakura chirongo chemvura, mumutevere. Amen. Murume uyu akaita seiko? Murume aitenda.
murume akanga ano mweya. Asi Jesu ari kuti tevera iye. Munoona kuti kwaakadzidza zvinhu izvi ndekupi? Kana masvika ikoko mugoita sei? Mugodzidzawo. Zvikanzi mwene weimba iyoyo, mwene wechikoro ichocho, mwene wekereke iyoyo, ndiye ane evhangeri richaita sei? Ramuchadzidziswa kuti mugobudawo somurumewo, muchibuda nemvura nokudzoka nemvura. Kudzidza kupera. Zvikanzi wakatakura mvura, anga atori muranda kwei wemuridzi weimba yaenda kwairi. Muri kuzvinzwa? Mvura ichimirire chiko, mweya. Ikereke yomweya sokereke, kwete sekereke dzomweya dzamunoziva dzekuZimbabwe dziya. Dzimwe dzine chingonzi kereke dzemweya, dziri kereke dzevaroi nen'anga namaprofita yenhema. Imi ndimunoziva kuti yemweya ndeipi isiri yemweya. Kudya Paseka, chirariro chaishe ndechekudya shoko raMwari, nokuti nozuva iroro rokupedzisira wakadzidzisa vadzidzi vake zvokupedzisira, uchisanganisa kudzidzisa nechiprofita. Zvakanaka sei kuti hatizviwane mune mamwe mavhengeri ese matatu, asi wakaenda kuna Johani anopedza kana kuti machapta mazhinji zvichita kana 5 kana 6 chapters kana kuti 7, achitaura kudzidzisa kwakaitani Ishe wedu Jesu Kristu, odzidzisa kwokupedzisira. Zvikanzi nyangwe nemusi iwowo vadzidzi vaidzidziswa vakatenda kuti tazozviona zvokwadi kuti chi ndimi Ishe uye munoziva chi, munoziva zvose. Zvino chirariro chaishe ndechechiko, ndecheshoko. Hachisi chekungodya chingwa muchimedurirana chingwa zvamunenge muchiita zvezvo. Kumedurirana chingwa chacho ndo kudzidzisana kwamunenge muchifanira kunge muchiita. Ndingatokuti kupakurirana shoko. Shoko ndochi ndizvo izvozvo izvi zvatinenge tichiverenga mukati mebhaibheri. Asi mumwe nemumwe anopuhwa pokutsanangudza napo, mumwe nemumwe anenge ane chaauyawo nacho. Todzidza pamwe chete tichigovana, zvikanzi chakabva chaita chirariro chaishe wedu Jesu Kristu. Zvose zvaakaita zviya zvokushambidza vanhu, zvokuvapukuta, zvokuvapa zvokudya, zvokuvapa chingwa nomukombe, zvino zvazvinoreva pamusoro peshoko raMwari. Nyange muchizviita imimi zvenyu, ndinovimba kuti munenge muchizviita nokumurangarira. Hamusi kuita zvinhu chaizvo zvazvinoreva, asi mukuita muchiita se muchirangarira zvaakaita. Zvinoda kuti munge muchizadzisa pamusiri kuzadzisa napo. Muzadzise namazuva aEaster pamusiri kuzadzisa napo. Kuti namazuva iwawo matatu kana muchida kutsanya ndimi, asi kutsanya kumwe kwakanaka ndekwekudya shoko. Kuswera muchidya shoko mazuva iwawo matatu, muchigoverana, muchidzidza, makatsungirira, musinganete. Kana wozwa kuneta woramba uchishingirira kusvikira mapedza mazuva iwawo matatu. Ndinoziva kuti Mwari anokuitirai chimwe chinhu, naye Ishe Jesu Kristu anoona zvose zvamunenge muchiita, anokupai mubayiro wenyu. Zvakanasika sei kutevera kumwe kwatinenge tichinzwa kunzi kunechi kuno mweya uko, uri mweya wevhangeri raIshe rezvokwadi rinopupura kwamuri, richikubaya pamwoyo yenyu, musingatevedzere zvinokufadzai, zvemaminimini zvezvishamiso zviyazvi. Musanyanyotevera izvo. Zvakanaka zvazvo kuti vanhu vanenge vachiporeswa zvichida zvechokwadi, zvichida zvisina chokwadi mukati. Nekuti dzimwe nguva vanenge vatokonzera kuti vanhu iva varware ndivavo vanenge vaita sei varoyi. Ndivo vanoroya, ndo vanoroyoneora. Muri kuzvinzwa kare? Wozonyepera zvavo kuti ndiMwari ari kuita mabasa vachiita nemasimba avo egehena. Chirariro chaIshe. Amadiwa, togumira ipapo. Tachifanira kupedza navaFiripi. Asi vaFiripi iye yataverenga 3 ndo yatatanga nayo
ndinoti kubva pane masabata ano kusvikira pane rimwe, kubva pane sabata rino ratakupinda iri rekunzi chi rinonzi mutambo wechi waMavhiki. Tapedza mavhiki manomwe, mutambo waMavhiki, rinonzi Shavuot, the feast of weeks. Kubva pane vhiki iroro, pane mutambo iwowo, kusvikira pane unotevera, Mwari ngaakuchengetei, Mwari akuropafadzai, akusimbisai. Uye munoziva kuti kusimbiswa kunobva mukuitwa. Munhu wose ane exercise nemuviri wake achiita mabasa epamba anosimbisa muviri wake. Naizvozvo zvisimbisei pakutenda kwenyu, muchizvisimbisa nekushoko, musiri kungodzidza chete, asi muchidzidza kutaurirana nokudzidzisana, uyezve nekuparidzira vasati vambozvinzwa, nekuti ndiro basa redu pasi pedenga, ndiro basa ratakasiyirwa naIshe wedu Jesu Kristu. Hama adiwa, muve neshavuoti yakanaka, mugoona sabata rakanaka, nekuti takupinda musabata, mugovawo neSunday yakanaka. Iyo shavuoti yakanaka pakuti iri kuuya kumusi wechishanu, zuva ratinofanirwa kutanga kuverenga raIshe wedu Jesu Kristu, kuti paakaroverwa akafa, tichisvikawo musi weSunday paakamuka. Hatizivi kuti akamuka zvenguva yaipi, asi sezvatinoenda kukereke tinoziva kuti Sunday yedu inoperera ipapo patinenge tapedza kereke yedu. Hazvina basa kuti taenda zuva rese tikapedza kumafo, kana kuti taenda mangwanani kwehour. Musatukane pamusoro pechinhu ichocho, asi zviri kunzi namazuva iwawo okufa kwaIshe wedu Jesu Kristu. Muri kumbanzwa? Mazuva iwawo matatu, tsvagai utsvene nekururama, tsvagai kubva pane chinhu chakaipa, uyezve Mwari achakuropafadzai. Ndicho chirariro chakanaka. Rino ranga riri zuva reMakumi nePfumbamwe, zuva rekupedzisira kuverengwa kweOmer. Sarai zvakanaka, mugare zvakanaka.